Tona kuti aiwa munyika yeZimbabwe kuna vanhu vakazvipira, vanhu vakashinga, vakazvidhivhota kuti isusu kustand by the citizens no matter what. Tinoona kuti mutapi wenhau Hopo Ching'ono ane achipindura mutungamiri wenyika pamberi aiwa pathis SADC industrialization week aiwa pamashoko anga adeliver achiudza vanhu aiwa paofficial opening yeSADC industrialization week. Sanapinda mashoko atagwa naHopo Ching'ono andopaiva ndokuti vosubscribe wolike wotina on the bell icon. Tinde papresidential page iti munanga kwanyara achiti today I the honor of opening the 7th annual SADC industrialization week in Harare. I urge SADC member states to boost investments in technology, innovation and R&D. We must repurpose old institutions to be future relevant and revamp our educational systems. Satona to Hopo Ching'ono anobva auya anokodzika pazasi oudza mutungamiri wenyika vemasoda muzomnanga omugati stop arresting innocent citizens, stop being paranoid. Mashoko anotagwa naHopo Ching'ono achiudza mutungamiri wenyika emasoda muzomnanga kuti aiwa mira kuaresta vanhu vari innocent. Tiri kuona kuti each and every day vanhu macitizens, vanhu vari opposition, they are being abused, they are being captured vasina kana vari innocent, vasina kana mhosva. Hopo Ching'ono ndo zvari kuya panapa achiudza mutungamiri wenyika achiti aiwa stop arresting innocent people and stop being paranoid. Sezvamuziva zviri pane ma-allegations ari kunzi this ruling party iri kutya kuti aiwa vakomana vanovasvodesa, vanovakurira hembe chaipo pathis upcoming SADC summit. Timbotudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, musango no subscribe or like.